kutara kwatiri kuita kudai so awa zvinatogumira zvakanaka munyika yeZimbabwe nokuda kwekuti vanhu vakatogumbukira SADC vakaitsamwira zvisingaiti nokuda kwekuti vari kuona kuti SADC iri kumobilize iri kuadvanza aiwa panhau yekuti Idi Mnangagwa agoasuma chairmanship kuSADC aiwa muna August aiwa tapinda muna udzizere pano kuti bva subscribe like utina on the bell icon nokuti tinoona panapa page ya Idi Mnangagwa kanzi president of Zimbabwe pa X pa verified account anonyora chiti this morning I was honored to receive SADC executive secretary Elias Magosi at State House accompanied by key directors. We discussed our regional goals and the SADC extraordinary summit on economic development, regional security and climate resilience. Nobva hashtag Zimbabwe hashtag SADC ndo mashoko anochinyorwa pana Idi Mnangagwa sana kuti vanhu vanotsamwira aiwa SADC vachiti aiwa SADC inomobilize move forward nekupa Idi Mnangagwa kuti assume chairmanship but iyo according to CEO report yakaitwa neSADC yaoneka kuti aiwa my elections aitwa muna 2023 they didn't meet my standards for a democratic nation asi vanobva vauya vachipa munhu chairmanship pakadai so saka noona kuti aiwa vanhu veZimbabwe vachiona this post vachiona kuti aiwa secretary weSADC ari kutouya atofambira nhau dzesummit iyi anoona kuti aiwa SADC haizi kubetsera panhau yemaflood elections saka mochitiudze mafungiro enyu ngoti kudii pamusoro pechiitiko ichi aiwa pinai mcomment section medu tudze mafungiro enyu saka unosubscribe kulike chinotina on the bell icon.